takaenda kwaaichesamande kwatsabhombo vari ndifunga isistem takazongoita zvatakaita tobva tapawo feedback yatakatoona kuti zvimwe zvinhu zvacho zvava zviri kuitika hazvitomboitika. Ndofunga nendacho vakuru vavo vachitaura kuti vari kukwema land asi mugomo chaivo chavakangoita kunga mbinga gurumu kwautoti mudenga macho mune miti yakakura ine ndofunga kuma 8 years munhu atoti kwazi ndekwedu mukatotarisa apo pakutotaridza kuti pane kune uswa kwaya kuine makondriji aitotanga kare kumusoro kwacho nenyaya yekuti vanhuvahonde vari kuita zvemabhanana stereki saka maopportunities eland inenge reidle vanongofugidzira kuti uku ndikati ndiri kwekupedzisira ndautongokwira ndichitokwira negomo racho rese saka hapamborina chikuru but these people zvavangoroita zvese hakusi kwemunhu ba ndekwamambo ndekwaishe ndekwasapuku nzvimbo yatakaona iyi haina kana munhu anotaura kuti anoti ndekwake hapana kana icho vakatoshingirira kutofamba kuti asvike kunzvimbo iyi akatozoonawo kuti hazviiti akazototaura nenyaya yekuti gomo irero munoziva kuyera kwaro here nekuita sei sei maringe nezvakaitika between kauti murutira kimbomise munhu wefiti mimi mwasidza mamuri kwere kudai then munhu atakatuma kandi ari kutasaparete munhu atakatuma kuti anoona ndiye ari kutitaurira takatosiya tataurira ishe saumani kuti unofanira kuengeja ema bcause kutemwa kwakaitwa miti yacho nekukura kwayakaita kwakokatomasungu bcause tikasatodaro nyika yacho yese inotopera vanhu vachingoclaima kuti ndo kutori nehonde yacho ikoko ndo kurunzi ndiri kwakukanaizvo ukatarisa pane muti kwekupedzisira kuzasi kune chimuti chihombe chachiripo ndakatombotaura ndichitotaura kuti apapo ndofunga ndo pamaigoma mawitness anga aripo akatotsanangura kuti ndio paitogumira minda ipapa ende papaine munhu mukuru anoziva nekudaro razemba akatoti testify kuti zveshuwa minda yaiguma apa ichidzikako saka vari kubatsirwa vanhu munhu wese ari kungofunga kuti ari hakuna bando message hombe yavanofanira unotoita clearance yekunasabhuku naishe unoita kutema muti wakakura udaiso kuti kwazi vambori muyadhimangu avandosungwa ndo zvatakasvika tikaona kunzvimbo dzevarume vavo mbuya mamudodo taurai nemuri papa taurai nemuri papa Jadi mbuya mai Makane. Zitarangu ndini Mavis Makane. Saka panyaya iyo iyi yemunda tinondobatese vanhu kundopuwapo takaiswa ngemasabhuku tichikwira tichibata gomo. Saka isusu ndima iyoyo yanga ine miti iri kutemwa ngevakomana iyoyo takati tisingamboirimiba ngekuziva kuti kwazi mugomo munoyera hamutemwi basi ibva tandosiya miti iyoyo tindogumawo ngemudzasumu. Saka chakazondirwadza ngechekuti vanhu ava vakaenda kuzotema dondo iro ndiruchengetedza ndiruzi riri kuyera iroro wakutema asi havanambondibvunzawo pakata kuti iye apa toitawo sei toita sei wakati takapiwa go ahead ndiani ndibaba mukuru wenyu musatibvunze baisusu hatina mbosva baba mukuru wenyu ndiye wakatipa ndipo pari kundirwadza basi inini kuti ndirime gomo dai kuruzi takada kuririma takasoririma kudhara asi takarichengetedza ngekuzwa kuti hakurimwi maitira mbuya matogoro hatisi kutadaina guru yese pasi asvika pana munhu lendi iyoyo hakuna munhu anopira mugomo
Mapa marecommendations. Vanhu vakatema miti wese vanofanira kunomangara kuenda kwaishe vaende kuema kunobhadhara ishe wakati ndipo ndatoda kumbira kutaura itaura tizvo pandandoda kutaura mapa ndifanire kuparisa pandandichida kutaurawo hangu pekuti pashoma pekuti mbuya wakuti nhasi ndakarwadziwa nekutemwa kwemunda because hatina kumbobvira takurema but iwo wakati paclaimu yavo pasamanisapo wakati takakurima mukabvunza wakuru wandinawo mukoma Jonathan wakasimuka achiti 1980 ndakaparima saka so taungoti nezvaataurwa nevakuru ndo zvatinoteedza tichimira ishe because ishe wakati kana tabva kuno tinofanira kusvika kumba kwavo topa judgment yezvabuda kuno asi ndirongoramba pekuti mbuya musi uyo wakati munda wangu nhasi ndipo akuti ndakarwadziwa nekuti kunoera haniyo nyaya yacho mbuya zvaataura indirectly zvakuita kutaura ari kuti tati kurwisana pachinhu chisina munhu just because akaona kuti zvinhu zvakuitika ipapo zvazvakashata saka we were trying to avoid zviri kuitika kuti to prevent zviri kuitika ndosenzi kutaurasaka isusu tiri kuti haisiri debate kana tichishi kutanga tikuti hakuna munhu wese pamuti wakataura naishe mugomo hakuna munhu anorima mugomo imo ndinoona mugomo shongaenda kuti dombo rakakwira mudenga kudai woenda kuti muzasi macho kutanga kutema muti imomo ende nemosi memiti follow up to make sure madini zati munhu akuema akatora mazita evanhu vakatema miti mupuwe matikets mubhadhare mosima miti imomo musadaro natopedza iya haina kana wese ngadzike vayamugoma ndemosime miti mukomana yakusha muyambao wakachera gomba munda mangu ndisingaziva ngekundoita chisimba chavo amene kuti kuri kudherera here kana kuti kudini kuzi ndiri kuchera mavhu ekuenda koposa maposi ekofi kumba kwake gomba iroro ndakanga ndikuda kuti wakanga watumwa wacho waende kuriona munomanga inyaya yenyowani kuti inyaya yenyowani tatochinzwa tatigadzira kuchiendai hakuna munhu kurima mugomo iroro harina munhu simple zvatopera gomo harina chii siyai rakadaro handi